Chinonyanyisa kundishamisa ndechekuti pakupfuura makore akawandisa ndonga tiri kuona 7 February 2000 ndikare ndonga ndine 5 years 25 years ini vakasheka ndine 5 years asi history kutaurwa kazvikuita kunge zvinhu zvakaitika zvinhu because munhu airarama zvinhu zvakanaka nevanhu saka mukaona vanagogo vachiedza kutsanangura vari kunatsonzwisisa zvaitika iwowo zuva rako parichasvika uchange uchikwanisa here kutsanangurwa umwe akatoshaika nezuro vanhu vatokangama vatoti zvaita asi tiri kunzwa nhoroondo yakanaka saka ini ndo chinhu chiri kuramba chindishamisa kuti ukararama upenyu hwakanaka chero pakapfuura nguva yakawanda yakadii unongoramba vanhu vachingokurangari. Kana mune zvirongwa zvamunoda kuita semhuri kana semachechi kana maorganization, ingava michato, kuvakira makuva kana machechi service nezvimwewo zvamunoda kuzorangarira, izvi hazvinetsi, munongotibata panhamba dzeutindi dziri padenga idzo, touya totora chirongwa chenyu toisa pano pachivhitivhiti. Izvi tinoitira kuti zvizera nezvizera zvemagenerations achauya vachazoramba vachizviona zviripo. Saka musadya manonoko, tibatei nhasi chaiye, tifambire nyaya yenyu. Tinogamuchira imese, tinoda kuti tingodzvuchira maoko tose. Panguva ino chatanga tambovhurirwa nemunyengetero neakasununguka ambotivhurira nemunyengetero chitangisa programu yedu. Mwasiri wedu tariro yedu zve mudzivirire munamo chinyimbo narini pasi pechigaro chedu kuona zuva iri ishe masimba ose asi vakundikana. Saka ndiri kuti baba wewe basa rati pakati pemusha uno ishe kwamashosha musha kwamashosha Mwari makatendeka. Basa raMaria baba roda kupedziswa sezita rake Maria ishe masimba ose. Ndiri kuti ishe masimba ose pindirai mukati momwe nomwe tite humwe baba. Tibatane tite zvinhu zvinotaura kuti tiri pazvinhu zvedu ishe masimba ose. Musatisiye tiri toga baba nekuti mukatisiya zvinhu zvose zvinorasika. Chiuyai murandakomana waMwari munguva dzemasikati dzamangwanana anotenzi. Mubate nesu apo taakubata basa irori kusvika parinopera mugova ndimi mupenderi waro. Ndanamata nekutenda Ishe wangu zamani usingaperi. Amen. Okay. Panguva ino tinoda kugamuchira madzishe ari pano, masabhuku, machairman, tinogamuchira zvakare makansela nevamwe vanoremekedzwa vakanga vari pakati pedu vatisingakwanisi kudoma nemazita. Toda kugamuchira zvakare vana sekuru, vana mbuya, vana tete, vazukuru vese vangange vari pano nevese vanoremekedzwa. Tinoti tinogamuchirai pane programu ino unveiling ceremony yagogo vedu chida sisi vedu Maria Mashosha. Tinogamuchirai tese nemuzita raJesu. Amen. Amen. Tisikapedzi nguva yakawanda, ndangokurudzira nekungotenda kubatana kwese kwaita
vanhu vakasiyana-siyana vachibva munzvimbo dzakasiyana-siyana kuti purogiramu iyoyo ikwanise kuenderera mberi. Ndo zvinoratidza kubatana, ndo zvinoratidza rudo. Tikatarisa imba chaiyo ichivakwa haingova kune zvitinha chete, panotoya simende, pagoya mvura, pagoya matombo, pagoya zvinhu zvakasiyana-siyana kuti inzi imba. Saka tese tabva nezvakasiyana-siyana kwakasiyana-siyana kuti tiradze kubatana ikoku pachiitiko ichochi. Nonga panga pave nemakore akawanda, asi maona zvakakodzera kuti chiitiko icho chiitike. Saka umwe neumwe nepauri papo nesimba rose zviuchirire nekuti waita chinhu chakanaka. Vamwe havasara kuzviuchirira asi unozviuchirira, vasina kuti uchirira umwe yati zviuchirire, vamwe mamusina kunzwa, saka zviuchirire waita chinhu chakanaka. Tinotenda tisikadi kupedza nguva yakawanda, tichatanga nemutauro wedu wekutanga. Baba vemunhu semanyorwa zvakaitwa pano, baba razana, chavauchirirawo maoko vachiuya kuzotaura vachipa spichi yavo. Msoroi vanhu vaMwari, nini ndiri kutenda vanhu vese mauya pano kuzokuta gombore mwana wangu Maria. Maria achikura musha muno vaigara naamai wangu sambuya. Achigara nambuya inoona kuti mwana iyeyu ndiye mwana ingangoti wokwamasosa akateerera chinonzi unhu hweupenyu hwake. Adaro akaroorwa, nonga mhuri yacho mainzwa vauya pano, kana paine wanga vasina kunzwa ndo akaisa dombo remwana ramai wavo. Zvinowo zvinhu zvekutoti inangosha kuti mwana hawafungiri kuisa dombo neupenyu hwaakaita. Mari akasiya wana vari wana wadu kusvika wana wakakura, wamwe taionana wamwe tisingaonana, asi chazondifambisa ndechekuti wakazongouya wakati tawisa dombo ramai wedu. Ende ndakatadza kunyatsonzwisisa, ndakatozonzwisa vasvika kuti shuwa tauya kuisa dombo ramai. Mashure wasati vaenda ndakati wanawo vari kuda kuisa dombo ramai. Vana vacho vamwe vacho handitombowaziva, vamwe vacho takambosangana kari kaduku, zvakandinesa. Saka Maria uyu yange riri gama kumureye kwamasosa. Mureye kwamasosa maamune vanhu 2, Maria natete hanzvadzi yangu yaEbhurua yakangarorwa kwanyoka mujanya. Vanhu vairawa vainetsa kugara nawo kana kutaura nawo, vanga vasina zviya zvekuti akanzwa chimwe chinhu kuti zvanzi aikugumbukira asingakutaurirei. Akanga asingadi munhu anotaura umwe munhu, munhu ane makuhwa. Akanga asingadi chinonzi chinhu chake chaiyo kugara akanyarara, ukasamutaudza hamutauri. Kusvika zvakazoitika ndezvekuti inini ndiri kuHarare, Maria abva kwaakangarorwa murume afa, wana wake wangozviitirawo hameno vaimbobatana namai vachibatsirana. Anakuziva zvaifamba sei kusvika tazoona mhuri yatokura kudai. Maria semunhu akanga asingadi zvekudya chinhu chemunhu, aizvishandira kuvari kuHarare, aita misika yake achiita sei. Inini ndaiti weekend yega ndaitoenda kumba kwake kuC, ndoendako tonoswera tese, baba chakati, baba chakati, baba chakati. Tagara ndimutungwiza
kwautozozwa one day zikanzi Maria arwara but marwara aita anga atori kumusika zuva akarwara iroro ndo raaitambirwa raundi nevamwe pamusika arwara idizveshwa kwaitowo kurwara nekudii nekuenda kwakuzoronga nana mudhara kati mwana angagoneigwa mwana anga achitonoigwa kumusha kwakutakura mwana kwakuya bvatamika ndo mazira anoita ndotenda nokutendai nenhoroondo yamatipa yakatikoshera tese kuziva kuti zvii zvaimboitika panguva iyoyo nekuti tese vamwe takanga tisipo asi nhoroondo yakakosha kuti tizive. Tinokutendai nenhoroondo yamatipa. Tichamboti de kamwe kanziyozve takamirira mutauri wechipiri kangoti de kamwe kanziyozve tese tibatane mukuimba kuti chirongwa chedu chitinakidze chose. Baba ndiyambudzei rwizi, Mwari wendiyambudzei rwizi, Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Baba ndiyambudzei rwizi, Ishe ndiyambudzei rwizi, Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Kana tasvika parwizi zambuko rinonzi rufu, Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Kana tasvika parwizi zambuko rinonzi rufu, imi Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Mwari ndiyambudzei rwizi, Baba ndiyambudzei rwizi, Mwari ndiyambudzei tinotenda chose. Panguva ino tichaenda pamutauri wedu wechipiri, mai vemunhu, mai changamire. Chavai kuchirira vachiuya zvakare. Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Baba ndiyambudzei rwizi, Baba ndiyambudzei rwizi, Baba ndiyambudzei rwizi, rwizi Jordan. Hosana, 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 Apo ne apo wakaita senyanza, neapo wakaita senyanza, rudo rwa Jesu rwatisanganisa, rudo rwa Jesu rwatisanganisa, neapa wakaita senyanza, neapa wakaita senyanza, rudo rwa Jesu haleluya haleluya masikati ano ndinokukwazisai mhuri yese iri pano ndisingadomi nemazita asi kuti mufaro wangu kumira pano pamberi ndaona kukosha kwerudo saka ndaimba rudo. Muri kuona kuti chinhu chinonzi rudo chinoshamisa. Iro zita badzi rekuti kwamasvosva isusu mhuri yekwamasvosva kuburikidzawo neni ngatirikoshesei nekuti rakakosha ende rinokosha. Tarisai badzi zviri panapa. Ndisati ndapinda mune zvatanzi tisimuke ndiri kuda kutanga kutenda rudo badzi rwaJesu rwatisanganisa hanizve
mumwe nemumwe anzwa manyukunyuku ekuti matikomasosa kunei kana asina kukokwa asi unokokwa naMwari nekuti kuti usvike pano wasviswa naMwari. Asi ngatichigamuchira chipo ichocho cheupenyu nechipo cherudo. Pamene ako iwe uchati kana uchaita nhongwa mukore una usisiri wenhongwa nekuti Mwari paizvi zvino akungoda idi pamunhu. Une idi here nemiziyo yako? Une idi here nemukadzi wako? Une idi here nemwana wako? Une idi nemuroora here? Une muwakidzane wako nekuchechi? Tatopedza handizve? Halo? Ini ndamira pano samai zvedi. Ini ndini mai. Handina nhoroondo dzakakura. Ndaroorwa mumusha muno. Pekungotanga ndo pandikutotangira. Ndakaroorwa musikana akazwa kuti baba wakaroora. Ndakapedza gore rechitu musikana akasvika. Ndauya kuzokwazisa mai. Zvedi aitarisa Mari aifungidza kuti anodani. Nekuti ari kufamba zvake. Aisafamba zviyani aiwa. Aitsika pasi apa paiyera. Akauya zvikanzi ndauya kuzokwazisa mai. Ndikamugamuchira nemufaro semwana wangu musikana mukuru wedamwe. Takauya nemufaro. Zvikanzi ndiye mwana wedu mukuru musikana. Uyo ndiyo ndakaenda takapuwa uyo akagarapo. Jubricate yawo masoso. Vanhu vese kana vachitoona apo vanenge vauda kutodonedza misodzi nekuti vanenge vakuti tikochangamira abuda mugurumu papi kweizvozvi pamakuwa. Ndikaona mufaro ndikapuwa mhuri yangu. Ende ndakafara zvimwe zvekuti ndakati Mwari maichai. Akadzokera. Akachizouyazve. Maria ndakamukumbira chinhu wani. Ende akachigamuchira. Ndikati ufunge ndiri kukumbirawo kuona mai. Hazviiti here kuti mai guru wauye timboonana. Zvikati mai yezve handina mari. Kana ndaane mari ndichavaita kuti wauye kubva Bhuruwai wadini muonani. Zvedi vakauya. Akavaunza vakauya. Takaita mumwe mufaro watisati tamboona. Tiurayirana huku tichiseka. Maini tichitaurirwa mastorizi ababa. Tichitowanyeya baba waya. Zveke zvaburikidza naMaria. Rudo kau. Mumwe aibva aita senje kuti iyo mai wanoti waruda kuona mai wangu waruda kuonerei asi akaratidza kuti wanouya vakauya zvedi. Wakapedza mwedzi wari panapa. Pakumba chomboya warara kuno kumurooro. Kumba chouya kumba tichirara tichiseka tichidya hedu nyama yedu zvakasununguka. Maria akarwara kuHarare. Baba wakazwa kuti Maria arwara. Ngati aiwa imimi mukangoona situation iripo basi giri mwana panapa. Zvedi wakauya naye mwana aisagona kana kusimudza ruoko kudai. Apa taimugezesa zvakanaka. 6 o'clock yaisariyo chaya poriji ratoibva. Ndikati iri ndoro unodya bonga masigede idyai poriji. Imwa mvura nguva yekutogeza yako. Ndikati ndo maunotogeza. Ndine zibhavha rinokwana vanhu vatatu. Ndikati munogeza bonga. Aiwa tatodzokera paucheche uye zvakasununguka. Uchibvaona iye achibva asununguka. Akaenda zvine Mari murume wakazikazi we. Akumodhela achisekerera pamanda akuenda ndikati haleluya. Zvakauya akazokuenda kurwara kwaakaita handina kuzomboti baba wacho kana ini ndakamaita. Munze Maria arwara. Maria ashaika. Ndinoita senje giri mwana pano. Zvedi mwana ndakaita zvakasununguka. Ndikachepa mwana wedu akarati kwavo. Pano wenhasi chandinoda kutendesesa ndechevana. Vana ava vakenge vasi. Musaone kuchema kwanga waita. Havana kuona pakaigwa mai wavo. Ende havana ku wana waiwe wana wake. Ende kwa waiwe uri kuri. Asi ndinoda kugamuchira chipo chinobva kudenga. Rudo rwuya Mwari akazopfeka mwana. Waberekiwa baba namai wakafasi wakasunungura wana wavo kuti waonewo pfuma yekuti wawaitire zvakanaka. Saka nhasi tiri kukumbira kuti timbobatanidza maoko wana watingoti haleluya. Haleluya. Tinoda kuwatenda vanavo. Tozotenda zveiwo wakwasha imimi wakakomborerwa imi mutichengeterewo warume wakakuru.
Kadzi murume ndimwari wekutanga. Wechipiri watinonamata uya haiwa. Sorry ndakuona. Speech yacho yakuita out of topic. Sorry. Hanzi tinomboti wanzei. Ndati ndinoda kukutenda iyi. Ndiri kutangira pamuri. Ndozotenda Henberg. Wane maHenberg awo. Mutitende. Kana wari pano wakwasha. Kana wasipo. Kana paine aripo. Osimuka. Wanhu wamuone. Vatende. Akamirira wamwe wake. Asi wandiri kutanga kuona ndiwa madziwa. Ndiye mukwasha achatungamirira wana wake. Mwana ane mwana wake. Handizve. Vanhu vaone kuti aiwa wakoma takangoda here asi waripo. Waripo simukai. Wazinzomba namboona be. Aiwa. Ivavo vari pano ndani. Saka ndati iwe ungawamiririra wamwo. Makaita here. Kana mazendo kwa makaroorwa ikoko vakumondoita nodzi warora vacho varipi mobva masimudzwa modzi hariruya hariruya handizvere vasikana tinoda kukutendai vanhu vese mauya pano nebasa rese rabatwa iwo warora wakomana ukashaya muroora wana hwindi varikoko wana hwindi pamahotidhoki hawadi kushaikwa nekuti sageresimende hauri simudzi kuisa pabhazi asi rinoda hwindi anodini nekuti akazvipira warora vari kukoko ngavatende tendai wana hwindi kouya wana baba wakanga vari kuko wachibata mabasa avo vanoda futi kutendwa iwawo nekuti wana hwindi vari kuita basa uko isusu vamwe tete takagara zvino maita sei zvino zvapa ngativatendei futi iwawo saka inini ndiri kuona hangu kuti pabasa remwana wangu iyi aiwa hariruya mwana akanga asingati ende ndinoda futi kutenda vana vakomana nevasikana vemusha umu munoziva kuti havagoni kuti inini ndinonzi mai nini havazvizivi kuti ndinonzi mai nini mai iye ndinozvi awa ndimai awo ndimai ini ndakunzi mbuya masvosva iwo wese vana mai nini nevakoma mbuya masvosva unenge uri kuiswa pachigaro chako usasadade nacho futi kana kuzvitutubadza nekuti waiswa pachigaro anhu hatizve kuti unyatsoremekedzwa unenge wazvininipisa kuita hengechefu inopetwa ichiiswa muhomwe asi ine basa rakadini hariruya hariruya nerakisikwebonesa speech yakanaka, speech inotipa muono wezvaiitika, speech inotikurudzira, inotisimbisa. Kwanzi umwe akafa mukomana ane shamwari yake, achibva anzi nguva yemaspeech yasvika, bhokisi riri apo, zvikanzi neshamwari yake, ina ndoda kutaura chokwadi, shamwari yangu iyi ndokekutanga kuona yakarara iri 1, kureva kuti mukomana uyu mararamiro aiita akanga asina kunaka, vanohwisisa vatohwisisa. Saka murume uyu akanzi kwai ndokekutanga kumuona achirara arichi. Saka pupurirwa zvakanaka zvechokwadi chaizvo. Pane pamwe pekuti vafundisi vanenge voda kungozovharidzira mararamiro atinoita ngachive chapupu chakanaka chekuti chero pazuva raunoinda, chero pakaita makore akawanda, vanhu vanokwanisa kurangarira mararamiro akanaka wakadii. Toenderera mberi. Sekuru wemunhu, sekuru Tarubva. Sekuru Tarubva. Tionane Mwari vachida. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari vachida. Tionane Mwari vachida. Kwa mashosa tichaonana. Maria tichaonana. Chiwa tichaonana. Tionane Mwari vachida. Tionane Mwari vachida.
pamusoro yevanhu vaMwari mese, pamusoro imhuri yekwaMasosva, pamusoro kutotaura zvaMaria zvinonetsa. Ini ndikati ndakakura, tete wangu ndo wakatorwa naachisvino sekuru waMaria. Saka ndakakura mumusha muno. Sumukai tete. Pane vamwe wedu asisiripo, iye Maria namadhadhe. Avo vamaona tete avo ndo aiwe maforosi ekutichengeta pamberi. Tichengeterwa mukicheni iri pamberi apo. Ndingangoti asiripo ndiye Maria, madhadhe nemuzukuru umwe anonzi Chingwe. Ndizvo? Abhisha Chingwe naFatima. Taichengeterwa mukicheni iri pamusoro apo. Right. Garai pasi. Saka taidya umwe chete, tichirara mugumbezi umwe chete kubvira sekurawo inini awa Abhisha Chingwe mukicheni pamwe muhozu. Right. Maria zvataurwa namai zvezvezvi ichokwadi. Tikazoti panguva yekuti munhu anoroorwa, vanhu mukakura munema kuti mwaenda uku. Chinhu chakandifadza Maria pandisingakangana ndepekuti kuna baba wake Isaka akafira kuZambia. Maria akakwanisa kubva muno muZimbabwe kuenda kurufu rwababa mukuru kuZambia, akaenda nababa wake kuZambia kutoka Panama. Saka zvemhuri yake izvo kutozoiona ndichinzwa nevazukuru kuti wazukuru wauya watitoda kuisa matombo zvazodai. Zvinoreva kutoti Maria akazopfeka mwana wake nerudo rwekanga ainaro. Saka chandoda kuti mutitendere, kunditendera kumweya waMaria wakaita kuenda kuZambia uko kundochema baba nekuuya nembatya dzababa kusvika Dzigoro musha muno. Mutitendere ipapo. Nemi mhuri yaMaria mukomborerwe naJehovha. Yapedza. Upenyu hwakanaka hwakararamiwa nagogo vedu, kuti vakanga vari munhu akanga achingorarama upenyu une memori yekuti akaita chakati nechakati chakanaka. Chakumbira zvakare timbosimbisa maspichi ambotaurwa sofa nemunyengetero, tichingotenda basa rose riri kubatwa, vari kubata basa, tichitenda zvakare neupenyu hwawakararama ngekuti apa tiri kucelebrate haisi nguva yekuchema, nguva yekureflecta, tichidzokera masure, tichidzidza nekuona mararamiro akaita gogo wedu kuti zvikwanise kuimbactawo nekuita kuti upenyu hwedu tikwanise kuraramawo zvakadii zvakanaka. Saka tichakumbira zvakare umwe akatisunungukira atinyengetere toendera mberi nemasiku. Mumureverere Maria mai vedu, Maria mai vedu, mumureverere Maria mai vedu, mai Maria mumureverere Maria amai vedu. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Amen. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatisvitsa pamba paBaba naMai Masosva, muchiziva iyo program iri pamberi pechigaro chedu, program yeTombstone yaMaria. Tinokutendai nevakatenga dombo iroro, tanzwa kutendwa kwevakuwasha, tanzwa kutendwa kwemhuri yekwaMasosva, tanzwa kutendwa kwevanasikana vakazvarwa naMaria. Tichitenda kuna mai vaMaria kuti makaita zvenyu mutsvene, makazvara mwari anonzi Maria, akakwanisa kuzvarawo mhuri dzake, akaita vazukuru vake vamurangarira zuva ranhasi. Tinotenda mweya mutsvene kuti dai wanga watizotisanganisa kuti tisave vachazoti huwi, tikope zvinokopeka. Tinotenda nezvataona pano paMasosva
toisa mhuri yekwamasvosva mukati memaoko enyu, vana mai Masvosva, vakunda vekwamasvosva, vana baba Masvosva, kuti nairori dombo raMaria tibatane pamwe chete. Isu vemasangano akasiyana siyana tiri pano, tipewo ropafadzo nematsoka auya pano kuzosusikidza mweya waMaria, muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Amen. Tichaendera mberi. Mbuya Tarubva tovauchirira maoko vachiuya kuzotipawo speech. Pamusoro yevanhu vaMwari wakuwasha waroora uzukuru wese ndoti pamusoro iyi nasabhuku uno Masvosva ndomuti pamusoro iyi maita henyu mandowandisa nguva yakadaro. Kukura kwangu inini takakura tichiti inini Maria Sevria Mamdende Viki tiri 5. Tetu wangu wakanga asina mutemo wekuti wanoburira mwana mundiro yake zvaakuita izvozvo. Mumba umu taingodya mundiro imwe chete. Kumbese kutorara mwachidhonzo kumwachidhonzo. Vanosvika pakati andoridza ngoma. Takakakirana. Pakarwara Maria ndakafonerwa ndakandirwara. Zvika Maria arwara. Ndichibva ndafonerawo sisi sanzi Maria arwara ari muchipatara. Ko zvino ini pamba panga achigara kwokuti afara kwakamunhu handipazivi. Zvika nasisaiwa ini ndinopaziva. Ndozofonerwa Maria. Ndobva ndaenda kuna sisi. Ndobva ndanotora namanhiri yobva ndandora kumba kuyoko. Ndikati asini ndari rangu kunoku. Kumba uku ndini varungwa hwapo. Ndiri kusara payo ndakasara pamba. Zvikanzi nemwana naJosefa. Aiwa mai. Imimi ndimi mbuya ndimuchandobudisa Maria mumuchari. Mukabudisa mumuchari momusvitsa kumba. Isu tozosimuka edu todi toenda kumba. Imi madi masara sokuti ndokutoonekana kwenyu kwamunechera Maria. Zveshuwa ndakaenda kubasa ndikandomhanya. Ndasiya ndakiya madhobha ndaenda. Tibva ndandobudisa Maria mumuchari. Badamusiya kwakamunhu. Kwaigara kumba kwamwene wacho. Ndobva wazouya zveuno. Saka ndinongotenda vanhu mese muri pano kuti maita henyu Mwari ngaakuropafadzei netsoka dzenyu dzese dzafamba ngaakuropafadzei. Nemiwo wana waMaria musazoti zvamaita izvozvi zvoperera pano. Ndofunga nezviro taitaura pane zvimwe zvandakanzwa urongwa hwamuinawo. Kana mapedza urongwa hwenyu musazoti aiwa kuya tichadzokere takapedza. Hamunambopedza basa. Muri muno maMasvosva. Toda kuramba tiinemi. Tongokushuvirai kuti urongwa uri pamberi penyu ndinouziva. Endai mundopedzisa. Asi kwete kuti kanganwa panapa. Ndotiwe mazhinji kuita njesotenzwa. Toya kunoke kutanga totoda kutoramba tichitoti. Because ndinoona kuti tachitosaririra mhuri yakanaka kudai. Tinoshambisa vabereki vedu vanga vasati vatotiratidzawo sei. Tinoda kutenda chokwadi mhuri yekwaMasvosva. Ini ndinonzwa kudada nemi ndinonzwa kuda kuramba ndichiva part yemhuri iyoyi nekuti ndatoona kuti ndine chikamu chakakurisa saka ndinotenda. Tichaendera mberi tete vemunhu Mai Rundare. Ikoko kudenga ikoko usina nenamo ikoko usina sipomero toenda ikoko ikoko lenga ikoko usina nenamo ikoko usina sipomero toenda Pamusoro wana waMasvosva, wana baba wangu pamusoro mai watarumba ndikuti pamusoro andonzwa kubatikana. Eyo mai wangu wakarera na Maria nana Fatima nana Viki waione wana 14 imba wanu newakomana 14 waibikirwa ndoti mai Masvosva ngeaibikira mhuri yese mukadzi aroorwa nehanzvadzi yangu
chisiketi chiwasikana chienda kuchikoro. Ndinotenda Maria akanga ari musikana akanyarara. Aiwa musikana anenge anodada, aiwa musikana anoteerera. Ndiayo pamwoyo pamai wangu apa Maria. Vamwe vasikana vachiti mbuya wanoda Maria isawati. Aidiwa nezviito zvake, aisataura zvaataurirwa izvo zvaanoita izvozvo. Akanga akafanana nasisi webhuruwani. Sisi webhuruwani ndaiti ndikaenda ikoko ndowakandirera. Wanotonzi nenikizo munin'ina wenyu kumadiko kutizirira mai John. Munin'ina nyabva kumusha aisakwanisa. Waingoti morei maini morei wabombe. Kunge ndenge ndinawo. Ndo zvaita Maria ainge kakudada. Asachifara zvisingaiti. Achikudai. Ndinozokubatikana hangu asi ndinotenda wana wake. Uyu murume uyu ndiwe Thomas ari Thomas. Pandakaona mwana achinzi aiwa Lawrence ndakamuona aripo mufana waLawrence. Mwana uyu ndiThomas paakati makana musingaziwe Thomas ndiye murume waMaria. Mafananiro ayo nemhino yacho aiwa mutema Thomas. Aiwa nemiri kumeso kunokwidzima. Thomas Maria akanga akanaka, iyenga akanaka. Ndinanga Thomas akaroora. Kanzi tete ndimunoenda naMaria kushomba kunomisa kwaakaroorwa. Ndakasvika munyika yezhombwe. Nepadzimba pacho ndikasvika, wamwene wake wari wapenyu, wana baba mukuru wake wari wapenyu. Ndopandakanoziva kuti ura weningi wewo unodzisasadza. Haleluya. Wewo matumbu acho anodzisasadza. Ndakadya ndabikirwa naamweni achinaka. Ndakaenda naMaria kushomba. Pawati Lawrence ndo waiyamutsa. Awasikana wasati wabarwa ba. Wakazonokura wasikana. Amena aenda Bhuruwayo kuna Silvia kuti ndiyani. Ndasvika Bhuruwayo saka ndimwana wamukoma Maria anouya pano. Akatikunduudza ndikadai ndaitaura kuti ndasvikomuona ari kumwe. Ndakawasiya wasati wabara. Uyu ndiye kangako naLawrence. Mwana wanzadzi yangu akanga ari munhu akanakisa nemwoyo wake wese. Inga akanaka pameso remwoyo wake. Ende ndiye aidiwa namai. Wamwe wana waitowenga Maria kuti wanoda Maria sei. Waimudira zviito zvake. Mai vangu waisada zvenhano. Saka ipapapo inini chekutanga ndinotanga kutenda hangu wana waMasvosva makabara Maria. Maria achizobarawo mhuri yake. Ndotanga kutenda imana baba. Ndigozotenda wana waMaria. Rudo rwaMaria rwakapinda kuwana wake. Wawakira mai wawo zvinokosha. Inini ndinomboendawo kuna amwe wanoisirwa matombo. Zvandaona kwaMaria munzvimbo yaMasvosva ini. Handina kuti wana wake watiza ari mwana wake. Magadziriro amaita kuwara mai vakagadzirwa kuwara mai wenyu. Nezvamaita maJosephine neya. Handakambozviona bai. Handisati ndazviona. Komborerwa inashi. Munakomborerwa sana. Vanhu vese wana waMaria munawaisirawo munyamata. Ndizvi ndapota hangu. Handisati ndamboona wana waita rudo rwakashambidzika rwakadaro. Nevanakomana wake nevazukuru wake
zvandinetsa zvandirwadza zvekupedzisira Maria ndinyanya kukura naye ndichichengeta vana vanza vangu. Maria inga ari pamberi saka muhanzvadzi yangu yakabva yati iwe enda nemwana kuZhongwe, ndikaenda naye. Ndinokuziva kumba kwevana, ndinotokuziva nepatainogeza kudhemu, ndokuziva nepaione danga rawo ndinokuziva. Saka izvozvo ndinokuzvitenda. Inini ndagumira pano wasikana kana mukanzwa kuti mbuya Rundare tete wenyu waya wakenge wasina mazina unonzwa kuti wasikana akandirwadza ndiri pachikoro ndiri grade 3 ndoya handinasi ndaimhanya ndakatama munyika ino ndine mwana asina kuyamwa madzimai. Simba raMwari rinoshamisa. Mwari wandinonamata anoshamisa. Ndakatumirwa watumwa ini akachena kuti mbo aibanda mazino wana sekuru wangu wana sekuru tarobva wakuru waimbouya ndichirwara nawo ndaitema nemasodzi mafiriri achirwadza kana paine mafuta anyarara chiri pasi ndotodya chikandwa. Ndinoziva kuti vanhu ndopandakaziva kuti kune varoni vanoroya mazino ndaiti ndikaseka so vanhu wese kana wakomana waiyaruka mahanditi munhu waiti wewe akomana ukadiwa wako nemwana wako wamasuso uyo ana uyo wakomana mwana uyo anoti akapfeka so unozwa kugunda nemazino akanaka. Temazino ndinotenda avumwa inini ndakapuwawo wana pavo ndinawo wakomana pamwe unosangana nawo mumataundi ndinawo wakomana kana mutazovazwawo kuti wana Rundare wari mumabasa hawasi panoba wari mumabasa wani ndenga ari kunyumba asarawo nepamushapa ngasati pasina munhu. Ndinotenda Thomas ndakuona ndaitamba naye muramu wangu aindiitira zvinokodokodza ndiri kuZhongwe. Saka ini ndinotenda hangu vese maungana pana Maria kana wari kupfuura apo vanoti pane rukwe wasingazive kuti ido waunganirwa kudai asi Maria aunganirwa pamusana perudo rwake. Handi mabasa ako anokuteera. Maria ateerwa nemabasa ake newana wake wateerwa kuti nemabasa akanaka. Wamwe vanoti hatiitizvo. Amen. Haiti wakanofira kumusha kwawo ngawagadzirwawo kumusha kwawo asi wana havana kugona kudaro. Ndokutenda yangu wana mamoyo ndokutenda zvakanyanya moyo ndokutenda ako tinotenda nevamwe vakomana makanga makawandwa umba imomo asi isusu takangosikotoumba imomo. Zveshuwa zvataurwa zvekunzi kubika sadza zveshuwa rakanga richibikwa pachinzi ava vatatu ava vangani kusvikira zvichingodaro mumba imomo. Zveshuwa zviri kunzi Maria akanga achita fanika saanodada akanga asingadadi vanhu asi munhu akanga akangonyarara. Zvinopana tikaona munhu asingadadi kana kutaura nevamwe vanhu tinoti ari kudini ari kudada asi aiwa ndo mabarirwa ake. Kana baba wake mukoma Josefa vekenge vakaita fanika sevakanyarara kunge vanodada kunge vanodini asi aiwa kwakanga kusiri kudada. Ndo mainhingirikirwa vakanga vakadini avakenge tinopiwa zvakasiyana. Mumwe anoita fanika saanovhengedzera mumwe anoita fanika saanodini asi ndo mapirwa atinenge takaitwa. Saka ndinongoti ndo mapirwa aMaria. Akanga ari munhu akanga asingataure asi achitaura asi asingadadi asi achita kunge fanika saanodada asi aiwa kusiri kudada kuri kupiwa kwaakanga akaitwa. Saka ndinoti inini ndoda kungotenda zvangu achibva anzi Maria akuroorwa ndokubva aroorwa zvisiri zvekuti ndakanzwa vamwe vanhu zvakaitwa mumaziso mangu
achibva anzi Maria aita mukomana wake akanga achinzi Thomas Moyo wekuzhombwe. Akauya mukati memusha uyu ndikatomuonawo inini, akatororwa Maria zveshuwa zvakanaka-naka. Mukoma Rundarava zvamanzwa vachitaura kuti ndakanzi namukoma Jasefa perekedza Maria ndezvechokwadi. Ndakazongozivirawo pekuti achibva abereka mwana wake anonzi Pau. Ava mwese akazoberekwa mashure mese avuya kuti achikwadi handina hangu kuzovaziva, asi Pau ndiye watakaona akaberekwa naMaria achibva aperekedzwa namukoma kuenda kuzhombwe kwamanzwa achizvitaurawo izvo zvakaitikawo chimaisiwa. Saka nini nahanguka serwerwa ndaipa kuti rudo runotifadza Maria akanga aine rudo. Saka ndinongoti rudo rwake irworwoka ndo rwakapfeka mhuri yake kuti izoita zvaaita izvozvo. Ndangoti vana vaMaria kae ndinokutendai hangu nerudo rwamaita rwekuya kuzoshongedza amai venyu. Ndinongoti vanhu kopaiwo kani, kopai, ngatiregei kukopa madofo, ngatikopei vanenge vachigona. Vana handiti vagona sangano kana kuti vanhu, ngatikopei izvozvo, ngatiregei kukopa zvemakuwa. Ndikuti vambonzwa here? Ai, ngatikopeiwo zvataona zvaitwa nevana vaMaria, muonekwe kuti ndimi maita mabasa akanaka zvakadai. Sumukai muonekwe. Ndimai Maria here havo vanondidana, ndomirana ndiko, ndomirana Jesu. Ndimai Maria Musande vanondidana, ndomirana ndiko, ndomirana Jesu. Ona nzira ingani, ndomirana, ndomirana ndiko, ndomirana Jesu. Nasi sarudza yako uyende, ndomirana, ndomirana ndiko, ndomirana Jesu. Tinotenda nditi mazvionaka pavatapudza vanavo pachawedzerwa vanangu. Musabvunza kuti tichaburisa mari tichiita izvozvi. Naiye Maria wacho atozviona. Ndoda kungokutendai yangu, ndoda kungokutendai nebasa guru ramaita muchiratidza vemamasosha kuti amai vedu tinovada. Nhangwe vari mubwira vapangidza kuti munovada. Kune vamwe vanoti kana baba namai kana havachisina basa navo nekuti vaamubwira, asi imi mapangidza kuti nemubwire imomoka tine basa navo. Ndoda kungokutendai yangu. Ini ndiri aitiro chakanyuka. Kwenzira yako. Ava mama wangu ndiri mama wangu ariripo. Ini ndiri mwana, mai wangu inini ndo vane hanzvadzi yavo yakazvara mai baba vovo. Saka vachirwara vari kuHarare ndaino zikisai volume taurai andikurevawo. Ini ndiri mwana waKatarina, hanzvadzi yacho zvino. Mai wangu Maria vakarwara ndinatutese kumfakosi mini kuTafara ndokwandaigara. Vakarwarira vari muPareniatwa hospital, ndaenda ndichinovaona nguva yega yega, ndichinoona kusvika vashaya ndichinovaona. Saka kushayika kwavo kwakandorwadza, ndakavaperekedza kubva kuPareniatwa kusvika ndasvika navo pano pai pamusha. Saka chandazofara ndechekuti hanzvadzi dzamwe vaning'ina vana vamai vangu vakwanisa kuviga mai patsva. Saka ini zvandifadzawo chaizvo izvozvo vandinunurawo kana pavazvitawo ndisingazvizivi, ndiro vanga vasingandizivo futi. Saka ndafara nezvavo nebasa ravaita. Ndatenda. Wagomana
ije Utindi TV yashata Otende Utindi TV Yaba Ganjanda Uyaikane